Minisita Machakaire atagiwa nevanakomana veVarakashi4ED vana panyatso kuona kuti I'm a fresh attacks. This video rikupostiwa nevakomana Varakashi4ED paende yavo X. Video ranyatso kuonekwa kunzi mashoko akambotaurwa naMinisita Machakaire Longback nezvakuitika panguva ino. These two things they are just contradicting. Hatina kuti Varakashi they've distanced themselves kuna the minister wemayouth vachiti aiwa iwe chimira nemashoko ako usapote zvari kusapota ikoko usanamira mashoko anyatso kunokunzi panguva ino chakabvunduka anomba subscribe like on the bell wambosa this video ramuri kuona ratinoda Machakaire wamuri kuona uyu achitaura mashoko achiti aiwa say the ruling party ZANU-PF do not post zvinenge zvichiitika mubato renyu the ruling party ZANU-PF pamasocial media uyai tichidiscusse pama-meetings kana kuti paground seizvizvi. And then right now they are taking mapost akaitwa natinoda Machakaire achionekwa kunzi aiwa akatora the diary condition yanga iriko aiwa munyika yeZimbabwe ndobva anoikanda pasocial media achicommunicata nemutungamiri wenyika anyatso kuonekwa kunzi aiwa ndo mafresh attacks arikuva achiti case closed kuti nhau iyi yapera. Noda kuti Machakaire akazvitaura kudhara akati aiwa isusu ngatidiscussei maissues muma-meetings not pasocial media vachiti aiwa this case has been closed. Minister Machakaire he said it all kuti mashoko akataura kuti azvi pasocial media tinongouya tingozvikanzura tinongozviona as if vanhu zvavo vaingopengereka vachitaura zvisina mabasa. Mashoko aitaura in this video anyatso kuonekwa kunzi Mr Machakaire panguva ino wova munhu azvipiringisha. Panguva ino tino Machakaire aiwa ova munhu ane ma-latest vision aiwa ari kuonekwa kunzi ndiye ari kumeka ma-headlines. Noda kuti nhau iyi yatokonya vakawanda kunyange zvazvo zviri chokwadi. Some of the people who are against the 2030 agenda varimo the ruling party ZANU-PF vari kutofara nezviitiko zviri kuitika zvinyatso kuonekwa nemunhu wese kuti tine hama tese ende tese tinoda upenyu. But right now nyika yeZimbabwe upenyu hwedu aiwa huri pakoma kungorwara munhu auzivi kuti mangwana unomuka uri mupenyu here. Tudze mafungiro enyu matikudiwa pamusoro pechiitiko itinako mesection medu. So subscribe or like, turn on the bell icon.